Alright, muri Zimbabwe ndoziva kuti tine ama2K panapa. Right. Tine nyaya yabva kumukomana anonzi Tony. Hey, hai ndo nyaya dzondishamisa idzi, ndo nyaya dzoshamisa nyika yese. So, tererai muri Zimbabwe. Mukomana anonzi Tony is actually 35 as we speak right now. So, mukomana anonzi Tony waigara kuSouth Africa for a very long time. Mukomana ari kudza kuti wakaenda kuSouth Africa ane 19 years old. Ndobva azodzoka kuZimbabwe ane 25, but kudzoka kwe1 week ndokudzokera kuSouth Africa. Until now, mukomana ane 35 years. So, mukomana ari kuSouth Africa been able to build, a small business for himself. I mean, he's not trying to build a small business, but for now, his business is small. So, mukomana ari kudza ane marestaurant 3. Ari kushanda tu vanhu, right? And mukomana wakatengawo kamotokari kari kufamba nako, wakatenga BMW yaari kufamba nayo 3 Series. Imwewo ingorobo, it's an old model, but it's a very clean and nice car. So mukomana ari kutiudza kuti akauya muno muZimbabwe. And this happened last month muna June. Mukomana auya muno muZimbabwe muna June. Wakauya muna June, around 3 June. So mwedzi wanga wachakutanga. Auya muZimbabwe. Mukomana is 35. And of course, ava nekastability kanako mumari etc. Mukomana wasvika kuKwekwe, kumusha kwake kwaanogara muKwekwe, nzvimbo dzari around Gweru. It's not town, dziri around Kwekwe, kwete town, but rural areas are around Kwekwe. But ndo zvatiudza mukomana Tony, right? So ari kuya mukomana akasangana nekamwanasikana kanonzi Janet. So mukomana iye pachake haana mwana, haana kumbogara aita mukadzi. Of course amuda nevamwe vanasikana varichichi. So but kaJanet kamwanasikana kane 24 years old and kamvana, kane mwana, and it single mother. So mukomana asangana Janet kakamupengesa because mukomana, it's around 3 June, remember. Asangana Janet kumamisha ko, mukomana wapenga na Janet. Janet kakanaka. Ndokudana na Janet, ndokuti vaitopota achipinda muKwekwe, muTonazi, achinokadyisa chakati nechakati chichi. Janet katotodza kuti mufesi kuti wangu inini, I made a mistake, ndakamitiswawo ndine 22, zvikazofamba zvakadai, but mufesi wakanimitisa, akatiza, handidi, and whatever. Tony vatanga kunzwira tsitsi, vapinda murudo naJanet zvokuda kati, Janet, haisi problem inini sha, ndogona kutongokuroora nemwana wako, handidi. So, mukomana anotaura kuti adaro, handitotaura zva around 3 June, ndobva adzokera kupi South Africa. Adzokera kuSouth Africa, mukomana ndobva vari kutaura paWhatsApp naJanet, vari kuita tumafone calls 1 hour, vari kuita sei, vari kudana naJanet kasara muZimbabwe, mukomana adzokera paSouth Africa. So vari kudana kamukalove kaya. Mukomana unoziva semunhu anenge ane 35 years, it's an age yokuti semurume ka muviri hauchabvumi kuti ugare uri one. And kana ukatanga kupengesiwa nemwana, unotopengesiwa on that level yekutoti unenge wakutopenga. Mukomana ndobva dzichiti around 23. Akauya around 3. Dzakuti around 23 June. Iro rinogore last month. Dzakuti around 23 June. Mukomana ndobva adzoka paZimbabwe. Wadzoka kuKwekwe. Enda pati hatitaura Kwekwe mutown, totaura Kwekwe nzvimbo dzakatenderedzei, ndo information yaatiudza, haana zvoda kutiudza specifically handidi. So mukomana Tony wadzoka paKwekwe. Watoudza muchembero wake, watoudza mudhara wake kuti mudhara, ini ndakuda kuroora. And mwanasikana wandokuda kuroora, anogara paZasapo chichi. Anonzi Janet. Vana mudhara vakati uri kuroora Janet wakachi kanzi but une mwana kauya mukomana akati I understand une mwana, but still she's young, she's even 11 years younger than me. She's 24, I'm 35. So I know handina mwana zvangu, but it's okay, she's young and stuff. Makatanga kuzivana rini? Mukomana ndokuti iwe takazivana. Asi uda kutaura chokwadi kuti havana kana mwedzi vachizivana na. Muri Zimbabwe, inzwai munzwe. Vabereki ndokuti alright, hatingakumisi, because vabereki vanenge vachifarawo kuti iwe mwana wedu une 35 years akuda kuroora, you have to support that. Handidi, you have to support that. Whether ari kuroora mubva kuti you have to support that. Vabereki ndokuti akawana. Mukomana ndokutonotaura naJanet paya wakutoudza Janet, Janet,
sha this and this and this ndakuda kuroora Janet ndokuti serious Tony ndokuti bo iwe uri kuda here ndikuroore chindetese paJosa Janet kakati iwe ini shanda tokuda nemwoyo wese ndakatoperera bo uya uchitumira vanyaya udiditite zvinhu zvaizvo zvemarooro mukomana ndokutoenda pachivanhu chedu pachishona chedu adidi watotumira vanyaya watumira vazukuru vasvika kuya mukomana tina Tony ari kuda kuroora Janet vabereki vaJanet ndokutoti bo because muri kuchengeta kamubvana kenyu panapa kamwana kenyu kakamitiswa kakasarogwa nditi kana kakuda kurogwa nomumufesi you are like great ngasvike chichi everything zvaitwa so vabereki vachiona vabereki vaJanet votoona kuti mufana Tony uyu une tumari ndokuchaja wangu $14,000 mukomana ndokuti haisi nyaya mukomana ndokutonobhadhara $14,000 ende izvi zvinhu zvakaitika so right mukomana akadzoka around 23 so by around 30 June mukomana anga atonoroora Janet watobhadhara mari dzosvika $14,000 andidi so mukomana aroora Janet mukomana ndokutora Janet ndokuti Janet iwewo wamukadzi wangu ende inini zvokuti ndichavata ndiri one kawangu hazviiti ndakuda kutoti everyday ungori paside pangu ndakura nyama hadzichabvumidza akuda kuti dzive padhuze newe Janet ndokuti bo baby uda kuti tiite sei mukomana ndokuti handiri kuda kuti ndinde newe kupi kuSouth Africa mwanasikana ndokuti bo baby shasha dzaenda paJoburg so by around 2-3 July mwedzi uno watiri right remember nhasi it's around 14 July 15 July rinarotona rini shasha around 3 July shasha dzatopinda dzose muSouth Africa Janet chakutodligwa padeni mukomana Tony wakutoidlira padeni wakumuka achienda kunorana tumarestaurant wake achidzoka padeni oidla omboenda oda kana kaenda kana kumuka kuma 10 dzemakusena nditi mukomana oenda dzichiti 12 oifunga oitevera padeni ouya oirakasha odzokera dzoti 3 oifunga oitevera padeni ouya oirakasha oda ari kusipaka mukomana wamulove mana wakunakirwa andidi mukomana ari kuita zvaari kuita muri Zimbabwe dzichiti mukomana asati atinopokana ne2 weeks achigara nemwanasikana dzichiti idzo around right let's be specific musi wa11 July 2026 mukomana ari kupinda bhozi wabuda makuseni mukomana warova dherese dzaakuti kuma4 wadzoka padeni mwanasikana Janet uripo hagi mbunde chakazodaro wagara pasofa paya foni yaJanet yatanga kuringa ari kuona foni yaJanet kakata akaita meno zviri kuita ndimwe unokuti unoona zvigani kusiyana hatidi kutsvaga makudo mugomo mukomana ndobachila foni yaJanet ngwiri after like 5 minutes mukomana ndobva Janet kakata katsikira katendeudza foni kaitaridza pasi after 10 20 minutes 30 minutes Janet kabuda kakuprepare food mai kakukitchen kakasiya foni paside pasofa pakagara Tony mukomana ndobva ngandivhure foni yaJanet ndione ari kutaridza foni yaJanet ari kuona namba dzakanzi baby dziri kufona andidi baby ari kufona mukomana ndokuti ndokungoswipa chanza foni ndokuisa pazheve wateerera paya ari kutova mumufesi ari kutotaura baby uri kuda sei ndiri kufonera uri kukata chichiri kuitika mukomana haasi kuda kupindura kopinduraka mukomana ari pafoni ari kutaura kapinduraka chichiri kuitika mukomana ndobva kata foni ndobva aisa foni pasi akati unozachi maybe ndomwe mufesi one waJanet but chiri kumushamisa manje ndechekuti namba idzi dzakanzi +27 kureva kuti ndedzemuSouth Africa mavari momo so mukomana ari kugara iwe maybe ndomwe mufesi wadana naJanet ndisati ndamuroora after all these things happened fast handidi mukomana wazviconvince akati ndomwe mufesi but mukomana wakuzvidla manje mukomana akati you know what rega ndione kuti Janet paachadzoka paachazovhura mawhatsapp message bhozi ari kuona kuti pane mawhatsapp message asiri kugona kuverenga ari kubva kumufesi uyu ari kukanga achifona bhozi foni yakalokwa handiri mubabata
mukomana kati haiwa rega ndiite sei, rega ndichile, rega ndikule down inini. And then kandakula down ndotanga kuita yatoti spying Janet kuti ndimuongorore ari zvamisa sei. So mukomana Janet achidzoka takudza dzava kuma44, Janet achidzoka kumukicheni achigara pasaidi nemukomana, mukomana andokumumbundikira Janet muromo kisi imwe yaya Janet kari kubvuma yese. Zvapera mukomana ndokuti kuna Janet, baby nhasi mani unoziva kune imwe graft andikuda kunoita, kune service, kune a wedding yekuti vakati haya serestaurant kuti tinovabikira tinovaitira chichi because mukomana une marestaurant 3 remember. So ndanichida kuti nhasi ndiri unovatako iwewe unogona kusara uri 1. Is that okay with you? Anditi mukomana ari kubvunza mwanasikana. Janet kati bo baby indachi unoita izvozvo. Remember vanhu vapinda muJoburg musi wa3 uyu musi wa11. Bo mukomana ndokurwa pasi ndokubuda nemota fe BMW yake waenda. Apa mukomana akataimira something. Janet kasara. Janet kasara kudaro. Mukomana wangorwa round ndokudzoka ndokupaka padhuze nepadeni. Mukomana akatarisa munhu waasingazivi, wakatarisa mota yaasingazivi ichapinda mugedhe. Kana kuti warongotarisa kuti Janet maybe uchabuda or something. Mukomana wakagara paiva wabuda dziri chiti kumakuda dzakuda kuti ma25 adidi. Dzati 6 mukomana ari padhuze wakapaka padhuze, dzati 7 mukomana wakapaka padhuze. Dzakuti past 7 mukomana waona Janet pe. Because remember Janet, mwana wa Janet akasara kuZimbabwe. Of course, ungazoti uri mvana uko kana uchirogwa uri mvana wouya kumurume nemwana. It's not fair. Right? So, mwana wa Janet wakasara. Janet dziri kuma past 7. Janet pe kabudikira pagedhe papa. Kachibudikira pagedhe pasina kana 2 minutes mukomana waona ka Uber kari kusvika. Janet katogwa neUber. Mukomana kati ndo anonzi mashura. Mukomana watanga kutevera Uber nemota yake. Arikutevera Uber. Pasina netime, pasina kana kuti ne 20 minutes Uber yasvika pane rimwe gedhe yamira. Ichimira pari kubuda mumwe mufesi. Pachibuda mumwe mufesi Janet kari kubuda muUber. Mufesi uya yana Janet mapapiro hagi. Zvatotorwa namuromo paya zvakutopinda mujuraho mweya. Mukomana ndo pakarohwa nechadzimira ndokurohwa nestress. Mukomana kati ndoita sei mukomana ndo patimira meme rega ndivarege vapinda. Mukomana ndo pakati no handingamborega vachipinda mukati. Mukomana ndokuvhura dhore bhima achibudikira. Apa Janet akasitombotarisa kuti kune mota yanga ichitevera or whatever. Achibudikira mukomana wakadhiniwa zvokudaro achivasvikira paya achisvika paya mhuri yeZimbabwe. Janet kakaridza mhere. Janet kakatanga kuchema kachiti sorry baby. Kunani? Kuna Tony. Sorry. Tony ndobva abvunza akati Janet uyu ndiani? Una kana 2 weeks uri muno muJoburg. Uyu ndiani? Janet ndobva akatanga kuti apologize. Kachiapologize kuna Tony papa. Kachiti uyu unoona uyu munhu ndiani? He is my baby daddy. Ndo munhu ndakaita mwana naye. Ari muno muSouth Africa. Zvakazomira zvakadai so kumba akatobva achitiza nyaya yekuti anga andimitisa but tichiri kudanana anondida etc. Anditi muri Zimbabwe mukomana Tony ndobva abvunza saka iwe uri kurova kuti muchiri kudanana anokuda, how about you uri kumudawe? Janet ndo pakakamudza no kumuda ndomuda but iwewe ndokuda kupfura mufesi uyu. So because iwe wandiroora uyu anongori baby daddy wakanditiza after all, so I'm sorry chichichi ndeimwe yekuti I just entertained myself ndazvirega. Mukomana ndobva abvunza akati right Janet maona nakangani pamazuva mashoma iwo awasvika muno muJoburg? Mwanasikana ndokuti I want to tell you the truth. I don't want to lie to you. I'm sorry. Taonana ka2 kubva musi wa3 kusvika musi wa11 vanga vatoonana ka2 zvikanzi chinduzai muchionana pamunoonana pa what was happening. Janet ndobva akabvuma akati everything was happening. Remember munhu is my baby daddy. So yes yanga ichitotsva chinhu chachichitodliwa but I'm sorry. I will never repeat it. This and this. Now I only see it. I'm stupid. So muri Zimbabwe mudhara mukomana Tony ari kusvika panapa panews desk ari kutiudza kuti he is not willing kuparadzana nemusikana wake and he understands kuti bhebi rake
rina baby daddy and it's so easy kuti baby rake ridliwe nababy daddy, but since now avabata and Janet confessed, he believes kuti Janet kanogona kuchinja. Apa iye haana mwana, ari kungodana nemunhu ane mwana. So murema, what advice can you give this guy? Moti kudiwo kuna Tony, because iyi ndo situation ina Tony mure Zimbabwe. And inini pachangu supa ndanetsekana ndaperegwa, paati kubvunza akandibvunza aindaperegwa kuti ndomupa advice kuti chii, ndoti rambana nemusikana here oroenda kumberi. So tipe pfungwa dzako mucomment section, tichange tichiverenga each and every comment section, every comment, and mukomana achange arimo also Tony achiona achidzidza. So stay tuned, pano pamuzinda wavanhu. Thank you for watching. Peace.